Dumela bakulu, Dinyame Tijan is here. I'm back kungemsana muri Zimbabwe ndanga kusuwai ende ndoda kukutendai nekunge mushibatika pachivhiti chenyu chevanhu ticharamba tichingokupai ma-updates nezvinhu zvakasiyana zvinenge zvichiitika. Ndakagara ndataura ndikati aiwa tinenge ndichata njambobatikira ndikambobudikira ndiri mota pamwe macho ndichingobudikira ndisiri kutomboonekera so that vanhu mugara muchindoona because studio zvamanje tiri kumboirenovata. But nyaya iri panapa muri Zimbabwe ndingoya nayo munozviziva kuti inini ndiri munhu wekuti ndoda kuti mugare muchiziva ma-updates. Ndavadzoka ndine nyaya yaProfet Walter Magaya vapinda kukoti nhasi ende vari kunze vapiwa bail rimwe futi bail re $3,000 saka kureva kuti Prophet Walter Magaya vakumbobuda zvekare avambobviswa kuremand kuti vange vachiita se vachitongwa vachibva kumba. Ndo mamiriro akaita nyaya dzacho. Tichisingatarisa hedu nyaya dzimwe dzekuzonzi parep case yacho iyoyo vanga vari kutarisa kuti amwe ari kumbobva nekumba, vamwe ari kuzotongwa achidi ari kunzi umwe akabudikira, umwe akatiza akaenda kuIreland wati zvakutaura zvakawandisa. Vamwe mwakanzi akawithdraw case yacho kudhara panzi kwakabva kwabudikira vamwe vanyowani. Zvizhinji zvinenge zvichingoitikawo ndozi understand ndozvinzwisisa kuti vazhinji vedu panapa teta kuti munhu waMwari ari kurwiswa, munhu waMwari ari kuvengwa. Musawenge Prophet munozviitire chi zvakawanda zvinenge zvichingotaurika. But isusu muri yeZimbabwe kungoya panapawo ndinge ndichitofarawo on behalf of you guys kuti Prophet wenyu anenge aita se anenge apuwa bail. Zvekuzonzanza tanga tichinamata kuti apuwe bail is something chekuti my human rights to everybody who is living under this sun unongopuwa bail kana ingori nguva yako, especially aya mabail mahombe ma 3,000 aya zvinotobatsira kuraise mari even kujudicial system. Saka vanongokudza kuti tikukupa even ane rimwe previous bail futi ranenge ari kuningana rakapiwa vagadzirwe imwe nyaya futi tikukupa achingopuwa mabail zvichingoenda zvakadaro. Ndozvi understandawo kuti kune varombo vanhu vazhinji vanenge vazonzwisisa kuti why bail iri ranyanya kutaura kudai so ranyanya kudhura. Case yacho iri kupuwa Prophet Walter Magaya iyi haisi case diki, icase hombe. Case hombe yekuti you can't run, you can't do anything in this case makurira yakaita because inenge iri case yekuti yakaenzana nemamwe macase mahombe anenge achingopuwa. It's like zvakafanira ngoti pari kunzi pari kupuwa munhu murder, pari kupuwa munhu murder, robbery nechindo mu line raari mune case yacho nerape mukuzvona. Haasi macharges madiki kana muchiunderstand. Ukatobvunza kana munhu chacho ari kutonzi akambowana bail ane nyaya dzemurder unongokwanisa kungoona the same amount of money inenge ingori papa. So it's not about kuti vari kutaimira mari yaProfet Walter Magaya. Ndo mutemo wacho ungoripo unongoshandisa ungonzi saka aiwa ngaangobudisa chi 3,000 bail. But the good thing is that last time Magaya pakabuda akataura kati zvoni inini ndoda kutenda vana vesangano because mari yaishandiswa kuita zvinhu zvesezvi yakanga isiri yemumwe mangu. Ndakatozoitirwa zvese ndakazongoerekana ndaita se ndatobuda kubva kubail, mari chikafu chaidya imomo everything aitaura. Saka kureva kuti vana vepayadha vanovimba nababa vavo zvinhu zvakatonakawo even kwamuriko kuvimba iwo nemaprofets enyu. Ndinoona mafights amunenge muchiita panapa prophet akazoda anojairira. It is only because iwewe you can't even protect your own prophet. Saka uda kumirira maprofets vamwe vakudefendwa nevana vavo vakuitirwa zvavanoitirwa nevana vasangano obva ubuda utanga kuita jealous. To me it doesn't make sense. And ndione unge zvinhu zvine musoro kana kuti andione unge zvinhu zvakanaka izvozvo zvinenge zvichiita se zvichiitika muri Zimbabwe. But without wasting much of your time ndambotaura ndakati ndoda kukutendai nekubatikira pachivhitivhiti patinoramba tichingoya nema-updates nenyaya ende ticharamba tichingouya. Chokwadi takarinzwa inzwi rakatirambai muchirowa basa ende ticharamba tichiita se tichirowa basa pachivhitivhiti ende patichadzoka mustudio zvechokwadi mega muchapa kutenda kuti aiwa this time studio yaita se yagadzirwa zvakanaka yarenovatwa zvakanaka ende pachanakidza. So ndoda kugara ndangoshandisa mukana unowu kuzivisa maZimbabweans vari muSouth Africa vese vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa ma-FNB business accounts vasina ma-work permits kana kuti ma-study permits. Ndiri kuti mazuva ano zvave nyore. Pane kambani inonzi Education Research iyo inova yega inotungamirirwa naavo vanonzi Mukoma Owen. Handiti ikambani hombe yakakura. So kana uchida kuregisterwa company muSouth Africa nekuvhurirwa FNB business account usina work permit kana study permit, vabate mutaure navo vanokwanisa kukuregisterai vokuitirai ende hamunide kutravela kuenda kwavari ikoko. Vanokuitirai vari kwavari ikoko, imimi
muri kwamuri ikoko. Saka vabatei mutaure navo vakubatsire. Kune vanhu vari outside South Africa vaya zvakakosha futi mugari muchiziva zvinhu munokwanisa futi kuregisterwa makambani iwane from FNB business account. But the most important thing chinenge chichidiwa ipapo process yacho musati matambisa nguva, garai maziva kuti unofanirwa kunge uine chidhindo chichechi chavanoti entry stamp, ndo chinoita se chinodiwa kuti unge uchizofambisa nyaya dzacho dzizokufambirawo zvakanaka. I think vanenzeve dzekunzwa vanzwa, ndatotaura nemi papapa. Vanoda kubatsirika kana muchamhanya, namba ndidzodzo dziri pa screen, taurai navo vakubatsirei. Vari reliable and affordable.